Pani picture rutendera pa social media rinoonekwa kunzi aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe on the SADC Chairman aiwa vakava nenguva isina kuvafadza kuBotswana, apo unoonekwa kunzi aiwa vakava lonely kana kuti havana kunyatsa kuenjoya his visit to the inauguration yaGideon Boko. Sanapena mashoko amuri kuona ari kubuda mupicture ramuri kuona iro ari being isolated. Not for subscribe or like or turn on the bell icon. Tuna kuti the people who really dominated the inauguration vakomana opposition vamuri kuona apo kuti mutungamiri wenyika yeZambia vakaenda ichirema vakanga vakakomberedzwa aiwa nana EFF leader nana Nelson Chamisa aiwa pamwe chete nana Maimani weSouth Africa. Panapa Promise Mukwananza anopinda paendo pake kuposta this picture onyora chiti SADC Chair was not given a platform to address and greet the great people of Botswana land. Might have been the best option after the crowd declared disapproval of the chair when he was introduced. Ndomashikumatogwana Promise Mukwananza chiti aiwa vanhu vakabvonyasa kuratidza kuti aiwa vari kumudisapprova pavakaintroduciwa achichinzwa zita rake, apo vanhu vese pavanoziva kuti he was good. People they really know ava vanhu vavanoda kati maleaders avo, but unochiitiko ichi aiwa achina kufadza aiwa the Zimbabwean leader kana the SADC Chairman noda kwokuti aiwa akanga asingazvitarisiri. Namba tuna kuti most of the people vakanga vakatarisa aiwa pama opposition leaders vakaita sana Julius Malema, noda kwokuti takaona kuti ndo vakomana vakanga vakatogara kuhigh table, ndo the people vakatoenjoy the inauguration. Mbotudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Vabvina comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.